Ini ndiri mukadzi ane makore 24. Ndine vana 2. Ndibatsireiwo, ndine murume but handina mafeelings naye. Akanyanya kundirwadzisa, saka mafeelings angu akapera kwaari. Bonde ndinoita naye zvekuti, but handinzwi kunaka kwaro. Iko zvino ndava ne5 months ndichirota bonde kusvika pakutotunda. Ndinomboedza kuti kana kwaedza ndimbozvifadza nemurume wangu, asi hapana chandinonzwa. Handizivi kuti ndingaitawo sei. Chakanyanya kundirwadza, murume wangu ndaimuda akandihurira. Panguva yekuti tigadzirisane aitondiudza mashoko anorwadza so. Zvava ne2 years zvaitika but handisi kugona kumuregerera. Ndakamboda kuona kuti handichina mafeelings here, ndikamboita boyfriend, but ndaitofila kumuda boyfriend iyi. But murume wangu zvese izvi hakuisina kana mafeelings kana kawani. Handina hangu kumbogara naye boyfriend iyi, asi handimbozivi kuti ndombodii. Ndinotenda kune vachabatsira. Imba yangu ndinoida, handidi kuzotambudza vana vangu, asi ndibatsirewo kuti ndoitawo sei pasituation yandasangana nayo iyi.